Asan pabit ndogadzira chihit handibvi medifit chigasponivation tsagari neswaga vari kunditsvaga ayoseleno mukoma asani dzitandigasiwe mapatani panabi serious inzwaika akandipinzira foni chikandigasti handichakudai akandipinzira nhare nezvako inini handichadai ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya gastini handichakuda mumoyo mangu zvesuwo wakabuda taga umwe ikoko wanguda nekuti nezvako inini handichada uneshuwa kutondiramba zvakadaro ora rachona ndiwe unaro andaimbofunga kuti ungadaro kunditongera rufu kunge mangofaro ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira manya nevakawanda rilei chingondisiya ndega chine basa rei iwewe waindiona ungetsaka inga ndaikuimbira raka sezvo zvawaida ndaita embe ndaitenga dzinofita ndisingazive kuti waitondichita ndinongonamata ndichiti zvechaita ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya gastini handichakuda mumoyo mangu zvesuwo wakabuda taga umwe ikoko wanguda nekuti nezvako inini handichada uneshuwa kutondiramba zvakadaro ora rachona ndiwe unaro andaimbofunga kuti ungadaro kunditongera rufu kunge mambofaro ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya ndaikuda taniya wakandisiya ndega kuenda kuzambia kwai wave kugara namibhiya chiwa here kutondirambira pamidiya